Gift Ostalosiziva anova MNAD advocate nosonjanisa unoona kuti panguva inoi munyika yeZimbabwe ndo vakomana aiwa vanhu vavari kuona kuti tariro yavo yava pavari vachioneka kuti ndo vakomana vange sechinji munyika yeZimbabwe. Yesterday aiwa anosheya aiwa macongratulatory messages ake aiwa anoreceiva from the executive of Harvest Kennedy School apo anopiwa the leadership change in leadership organizing and action. Sana pena mashoko anobuda itogwa panapa naGift Ostalosiziva tiona kuti aiwa this guy aiwa is a true change maker. Kuti subscribe like on the bell icon. I'm posting this picture of one of the dear Gift. On behalf of the Harvard Kennedy School Executive Education Admissions Committee, would like to congratulate you on your acceptance to our leadership, organizing and action, leading change program offered February 3. I'm happy to share that I have been accepted into the Harvard Kennedy School Leadership Program. This program will equip me with the necessary leadership skills, expand my network, and shape my capabilities in organizing communities. I'm deeply grateful to my sister and friend, Nada Zodi, our global network lead at the Obama Foundation and Marshall from Harvard, for their instrumental support in making this opportunity a reality. I'm eager to embark on this transformative journey, learning from renowned experts and leaders from around the world. Domashwa mdato kona Gift Ostalosiziva chiti awa this opportunity awana awa yokuadmitiwa mu the Harvest Kennedy School our leadership program panapa awa inosukuma equipa sizva muri kuona kuti aiwa vagari munyika yeZimbabwe vari kuda maleaders chavo emandoro kwati vanhu vakadzidza vanoziva zvavanoda. Tichiona vana Gift Ostalosiziva vachiona this opportunity yekuenda kunze kwenyika vachinodzidziswa these skills zvinozoratidza kuti pavanozouya vachinge vaona the opportunity yekunyasa kuoustar the regime aiwa nyika inyasa kutungamirirwa nomazvo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.